Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Aiwa, munozviziva wani kuti musambo wepasi chigare ndo panoti isusu ipapo. Mazuva ano vanhu vari kupengana manhanga matete, asi vakuru vandinawo asiriwo vakaitawo manhanga matete. Ndewe musambo iwoyo zvakare. Vanobva iko kuya kwamakationa tiri kunorira pfene, kunorimwa mapuno, hanzi nemanachisi. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba, kusangana kwatiri kuita pachirongwa Another Level. Pachirongwa chinoka munozatotaura nevaimbi nevese vakasiyana siyana vakakwanisa kugadzira mazita avo mumaareas akasiyana siyana. Naizvozvo ndisati ndavazivisa zita ravo, regai tiite kuti vatitsenurire kambo kavo. Munobva mavaziva, vanovaziva vanobva vavaziva. Rangu zita Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Titsenurei vakuru, musati mazvizisa zita renyu. Kwedu kumusha kunorira pfene, ayeyewerereu aho achangamka. Kwedu kumusha kunorira pfene, ayeyewerereu aho achangamka. Kwa mtoko tinorima nyama, ayeyewerereu aho achangamka. Kwa mtoko tinorima nyama, ayeyewerereu aho achangamka. Kore rino tinorima munga, ayeyewerereu aho achangamka. Yowerereu Karuda kutambwa kaka. Sedura manje. Chiti kurima nyama. Zita rangu rinonzi Shungu Chinungu. Mukomana akabarwa kwaMutoko kubhuku rekwakatsiga. Akadzidza pachikoro chekwaMusani kwaMutoko kwekare ikoko. Ndo zvakare kwandakatangira magitare angu. Inini magitare ndakatanga pazvimabhanju zvedu zvekukaka ngoma zviya ndakatanga 1978 ndo pandakatanga kubata chinhu chinonzi chibhanju. Ndikazobva ipapo 1999 ndazopinda muguta reHarare, ndo pandakazosanganawo nevamwe vanokwanisa kundibatsira nokundidzidzisa magitare atiri kubata iko zvino iyo magitare echirungu. Saka ndakazvitanga izvozvo 1999. Chikwata changu ndikazochifoma mugore ra1999 wekare iyoyo. Ndo pandakatanga kufoma chikwata changu chinonzi Manduwe Express, chichitungamirirwa neni Shungu Chinungu. Right, takatanga kufamba ndikarekodha album rangu rekutanga rinonzi Manduwe, rakarekodwa 2005. Ndo album rangu rekutanga. So far ndine maalbum anokwana kuita 5. Manduwe zvandatanga zvara kubaya chiri mumvura, kabhachi kaJonasi, booster rerudo. Ndinobata musambo yakasiyana siyana, asi musambo wandiri kunyatsokunzwa kuti uri mumaoko ndio musambo wedu weJiti. Kana tiri kwedu kwaMutoko hatiuti Jiti, isu tinoti tsawa. Musambo wetsawa, kwete tsotsa, musazosanganisa. Musambo wetsawa ndo zvinoreva kuti Jiti. Ndo musambo wandiri kunyatsokunzwa kuti aiwa iwoyo ndiri kubata zvinoenderana nokuzvarwa kwandakaita. Pari zvino ndinoraramira ndiri muno muHarare, ndo mune mhuri yangu yese, asi nokuda kwemabasa tinongochinja nzvimbo. So far ndiri muMidlands, ndo mandiri kuitira basa rangu remagitare nebasa zvakare randinoshanda reimwewo kambani. Saka ndongoti pese pandasvika inini panotongorira ngoma iyoyo yeManduwe Express. Ndo mafambiro andinoita pabasa rangu. Tichitarisa mhanzi yenyu, ngatitarisei first album rinonzi chii? First album rinonzi Manduwe. Pana Manduwe rakatambirwa sei neveruzhinji? Manduwe ndo album rakandipinza mumunda ende rakatambirwa panguva yainyatsokurira music ichimaketeka zvakanaka. Manduwe rakatambirwa. Kambo kainyanya kufarwa nevanhu ndekapi? Mobva mambotiti de?
kambo kainyanya kufarirwa nevanhu paalbhamu rinonzi Manduwe ndo kanonzi rumbidzai unozviziva kuti ini ndinokuda kana zvikaita sei weneni hatimbosiyana rudo rwangu newe tiyarwizi rwakazara kana zvikaita sei hapana noyambuka. Aiwa kambo ikako kari musambo wetsawa futi ikako Musewe. Ini ndinobata misambo inogona kubuda iri 3 oro 4. Ndiri pamuseve pacho ndiripo, iye inonzi Mhande ndiripo, ndo pamunosangana nekangu kanopisa zvakanyanyisa kanonzi Weekend Ma1. Mukanditarisa munosangana nakaripo Weekend Ma1 munobva touya zvakare. Iwo wedu watakazvarirwa takabata iyo musambo weGT iri 3 ndiyo musambo yatofamba nayo ende se ndinoimba ndinoirowa ndakasununguka ndinoirowa zvine unyanzvi zvakare. Then toenda pasecond album rinonzi chiwe zvakakafarwa ndika. Second album rinonzi Zvandatanga. Kambo kakanyanya kufarirwa ikako kane video ndine urombo kuti neno video yacho pakavharwa account yangu paYouTube yakanga ine maalbum masongs iwayo. Iko kambo ikako kakavharwa kutsvagawo maCD nokukambani yedu yaibika music yedu payakangoita sekuti yavhara. Handina kopi yacho. Pane kambo kanonzi Tambudzai mudiwa wangu chokwadi wakandirwadzisa kani wakanyengerwa nevane mari kuti iwe undiradzise kani zvikanzi ona Katambu tarira mumusha maanobva karipo zvakare. Ndo kambo kakasimba paubhamu Zvandatanga. Chapa third album. Third album ari kutopisana zvino nonzi Booster rokura 2016. Ya iyo rupisa izvezvi. Ndo pane kambo kakanyanya kuti kanonyanya kutomboti batwe kanonzi Network Yerudo. Network Yerudo kambo zvakare kane musambo weMhande. Ndo ikako takakaimba tiri vaviri naPosh Pamoko. Ndokumbira samatenga wadzike Booster rerudo mumba muno. Ndokumbira samatenga wadzike Booster rerudo mumba muno. Rudo rwemumba muno baba vevana zvayangoepada. Rudo rwemumba muno baba vevana zvayangoepada. Ndo Network Yerudo. Yes. Album rakanzi Booster rerudo. Chikwata chinhu chakamira sei? Right, chikwata chedu tiri vakomana vanokwana kuita 12. 12 ndo vanenge vari vakomana veMhanduwe vari muno muHarare. Tinopesana pakuti ini ndinonge ndichingoenda uko, asi kana taakuda kuita basa kana kuti tinodiwa kupi vari muno muHarare vakomana ivo. Sei chikwata chinyi makachiti Mhanduwe? Right, ndakachiti Mhanduwe nokuda kwandakazvai netsoka dzangu madzinotsika mese norurimi rwangu zvarunotaura rweMhanduwe norira mberi. Munomboera chii? Ini ndiri mhofu. Murate zvaisa zvanza tikatema kanono. Aiwa pakanaka. Right, tochitarisa mutomboreceivawo here airplay maradio stations. Right, airplay pari zvino yanga yakati nyararei. Aiwa airplay handisi kureceiva chokwadi chakanaka, asi ndinodayira kuti pari zvino izvi magore irori nei hachiti kuri manyama wakomana wakumbotamba nako pamhepo zvanani. Ko mataura zveYouTube account yenyu muchiti yakavhara, saka hamuchisina here YouTube account? YouTube account iripo yakanzi Shungu Chinungu and Mhanduwe Express iripo zvakare. Iyo pane kunyorwa kwayakanga yakaitwa kune yakavhara, but zita harina kubvira razochinja. All right. Yes. Then vanoda kukubatai totoda kuitirwa mashows
vanokubatai panhamba dzipi? Vanoda kuitirwa mashows or vanoda kuitirwa zvese zvavanoda kuitirwa zvine maererano nemusic vanondibata inini pa0773 16 or 0717 0000517. Aha, mazvinzwa kamuri yeZimbabwe kune vanenge vachoda kuvabata. Tochizodzoka zvakare, mati mamboitawo macollaborations here nevamwe malocal artists? Ndakaita nemuimbi anonzi Potiphar Mob album ra2016 song iyi chiitsawa here? Imhande. Aha, iri rikagotambirwa zvakadii? Kana airplay yakamboti kwirei rikatambirwa futi zvakanaka zvakare. Iyo nzvimbo yamunobva yeMutoko, tingati kune vaimbi vakawanda here vanobva kwaMutoko? KwaMutoko kuna anonzi Emmanuel Manyati Jocho okuimba Jocho uya okuimba maiguru mauya aneiko chichi iyeyo tinombobatana hedu pamashure nguva pfupi yadarika iyo pamwedzi miiri yatodarika takange tichitobatsirana kushuta vhidhiyo yaJiti Kurima Nyama nevasikana vanotamba tsotsa vari munzvimbo yekwakawere rekwedu kwaMutoko vananamai Jim nanamai Pesi. Tinobatana zvakare sevanhu vanoridza misambo yakafanana, ivo vanoshandisa ngoma indichishandisa magitari, asi kana tasangana tinoshandisa chatinenge tikuda kungoshandisa panguva yayo nokuti ngoma yacho ndoko. Ndofunga muri yeZimbabwe mukana muchitondera vatakakupuritsai zva zvishoma zvapfuura yakanzi Mutoko Jiti paruzevha, chikwata ichochoka ndo chaitaurwa nezvacho. Takuita tichienda kwamvura yacheka makuru, amene zvamungade kuudza veruzhinji mafanzi enyu zvavangade kutarisira? Tine zvitsva here zvatakatarisira pari zvino? Tine zvitsva, kune kambo kanoti ikako kachapisa asi ndeke museve kanonzi Zverudo Zvinoshungurudza, kari kutaurawo nezvemukomana akange akarongeka akagadzirira kuti akazowana musikana waakanga achifarira nemwoyo wake, akazoenda achiti ari kumushanyira akasvikawo aine mumwe murume, iye apa akanga atove pare panguva yokuti aunganidza mari yokuti achikwanise kutora mudzimai wake, akasvika aine mumwe murume, zvinova zvakamushungurudza kunzvimbo yekuchachacha kushuruka. Saka ndakabva ndakangokaburisa kariko kuti varume tinoshungurudzika zvakadarikidza. Saka ndokambo katsva kanouya munguva pfupi ndokapa masvondo mairi anotera wanenge wana. Mataura kuti makatanga zvikuru mhanzi izvi muna 1979 ndizvo? 1978 asi chikwata chakazorongwa 1999. Alright. Yes. Asi ndichikutarisai munoratidza kunge munhu wechidiki. Mambori nemakore mangani? Ini marriage yawapo. Shungu chinungu atove mudhara kanongooneka sekamukomana nenhau yekugeza. Ndine makore anokwana kuita 55 years ekubarwa. Yes. Zvichireva kuti makazvarwa gore ripi? 1970. Aha. Then kumhuri yenyu yakamira sei? Mhuri yangu ndine mudzimai nevana nevazukuru. Ndine vana vanokwana kuita 5. Matoo sekuru? Ndatove sekuru. Manje mune matateguru? Tateguru ndatove mudzimu. Nevazukuru vanokwana kuita 3. Mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakatira cho. Amerika muine mashoko mairi matatu amungade kusiyira ruzhinji rwenyika? Ruzhinji rwenyika ndinovasiyira kuti aiwa ngavarambe vachinditsigirawo kuti ndikwanise kuzikanwa kazhinji zhinji, munyatsokunzwa utakunanzwa hwandinawo. Munoona nhau yekusazikanwa inoita sokuti hakukwanise kuita chinhu chacho, asi mukanditevera muchanyatsokuona kuti munhu uyu atori muchanel yekurwa music inonakidza. Ndiri kukuimbisai karwiyo aka kakanzi Jiti Kurima Nyama, endai paYouTube muchasangana natwo twese twemaJiti. Jiti
chaiyo yamunonyatsokunzwa kuti jiti kana muda kunyatsokunzwa jiti inorohwa mumagitari zvisiri zvokufungidzira teverai Shungu Chinongo and Express. hongu muri yezimbabwe vanzwa mukoma shungu vane shungu futi nezvavanoita zvinhu zvese zvine shungu zvine kubudirira mukati. Ukashaya shungu nechaunoita hapana zvinobuda. Naizvozvo toda kukusiyai muchiona one video ravo manzwa kuti vanoda mhanzi yavo moenda kapa YouTube channel yavo movasapota. Kune vazhinji vanoti Drumas Media tunziyo twenyu tunotapira ndiroro jiti racho iroro. Kana muchitapirwa netumhanzi twedu nangai kuna mukoma shungu munoona tumwe turi ikoko. Ndinozviziva zvikuru sei vanenge vari kunze kwenyika munenge mane inonzi homesick. Zvinokuyeuchidzaika kumusha nezvamaita muchikura nekwamaizviitira muchiri vasikana muri tukomana kune vechidiki vari kukura mokopaoka zvaitwa nana mudhara. Ndrune Shambado zita rangu. Ngasaka nei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupa asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tisati wapa video ngotsvaga kamwe kuti tsenurira chipa chawaoneka. Muchasangana alright. Ndambotaura nezveweekend mahwani. Ndo kamwe karwiyo kandonyatsokunzwa kuti pandaibata magitare aya ndakange ndakabata magitare zuva radoka baba wevana uyai tiende kumba. Zuva radoka baba watinoimi uyai tiende kumba. Ndazvinzwa mai vevana ona ndichiri kugocha nyama yangu. Ndazvinzwa mai vevana ona ndichiri kugocha nyama yangu. Aiwa monditevera kumba. Monditevera kumba. Aiwa monditevera kumba. Monditevera kumba. Shuwa mondibatira kumba. Mondibatira kumba. Aiwa mondiwanira kumba. Mondiwanira kumba. Mondiwana ndabika zvangu.